Nanzoti pane chikafu chefree panapa. Apije kusvita. Serious chiripo chikafu. Ndotora hangu. Aiwa no. Wangotange nekutora. Waregister futi. Aiwa. Napatani mati chikafu ndechefree. Aiwa. Une zire rako youth akaita uregedza futi. Unotinoenda ku. Ngatimbote zvekumbocha. Zvekudya chikafu. Ndinonovhota zvikana ndinonoregister kazvikana ndapedza kudya. Ndizvo zvatakutoti after. Ndotora hangu. No. Utange nekutora ka before I decided this. Ndoda kutaura kuti iwewe dzimuri kutarisa zvinhu izvi kuti zvitadze kufamba zvakanaka. Zera rahodha iyi 22. mayouth akaita kunge imi mai mwana mayouth akaita kunge imi achitadza kuregister kuvhota. Tikuenda ku chikafu ndechako but after this wenda hakuna kana line unongodiwa ID yako neshupa chako unoregister kuvhota na one upinda ballot box rakanzi PJ amunolonga kuUSA ndakabva kwedu ndakuzvitira hava vanopinda ndaindoza saka pamjaza mamutengera vanhu chikafu chibaridze doro chamozotengera tese because obviously ndingatosambisa shoko kabatana namainauza sei don't worry chikafu is not a problem one don't worry sure zvokoma browser newawo munovoda vanhu muri kuchipromise muri kuriese pane zvinhu zvamaitaura makabatana nomapinje tudze ayo apata satani maplans plan yanga iripo ndeuchingokwanisa kupinda pachigaba aiwa